Toga shem shongwa chenyu chema secret na confessions zitani noitwa Iye Glory, and welcome back to this episode. Muzora nasi tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Asi tisati tapinda munyaya dzinotevera pakangoita disturbance during the week andinakwanisa kutaura nezvazvo, asi nanga ndichida kungoti ngatirangarirei kunamatirawo mhuri yekwamujuru akawirwa netsaona. Vedweka, I think this is the time that we must stand together in prayer. Tichinamatira baba vamujuru vakawirwa netsaona inotsemura moyo, vakarasikirwa nemhuri yavo yose, vana uye mudzimai wavo. Uyezve zuro zvakare ndakaona mhuri yekwaDhuve vakashayika baba, amai nevana zvakare. Mhuri yeZimbabwe, we need to stand together in prayer because these are trying times. Rechokwadi, let's stand together tichirangarira mhuri idzodzi, tichidzinamatirao nekuzvinamatirawo zvakare. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete, ndaiti ndawana tsvarakadenga susvura ndadya modzi yechingwa, ndaiti ndazoiwana shwarara inodyiwa nemambava ayo. Pana Fili vatete, boys dzaizondibiga big time, ndiro rainzi bhiza iri, nyama chahwiriri tete. Ndasangana naFili ndaenda kunotamba golf kuVic Falls. Handizivi kuti waitsvakei kugolf, kuda zvimwe angauyawo kuzovhima. Whatever chainge afambira ndainge ndisingatsvakani nacho. Ndakasvitsa shoko kwaingovawo kuzama lake, sekuti chiso changu ihafu-hafu kutaura kwedhongi. Chakanaka pandiri vatete ihumwe yangu, nokuti yakati futunukei mbichana, asi handizviratidzi zvangu kuti ndine mari, ndingori munhu ari simple. Ndakakanda shoko kumusikana akabvuma, ndikatoshamisikawo neniwo kuti aonei pandiri. Takatanga kufambidzana hedu zvakanaka zvinengei. Skini yaFili yaisvedzerera vatete. Vhudzi rake raipeuka kusvika kumapipito uku. Pandakaudza sahwira vangu James nezvetsvarakadenga yandainge ndawana, akangoti tichamuona paanouya Harare. Golf tournament rakapera, ndikadzokera kuHarare kwandaigara nemudzimai wangu Mai Mary. Vatete, ndaigona kumaneja zvinhu zvangu. Mai Mary havana kumbobvira vafunga kuti ndingadaro ndine munhu wandiri kufambidzana naye. Fili akazouya kuHarare, ndikabhuka lodge, ndikaspenda weekend naye. Vatete, Fili waiva nechuma muchiuno chaiva chegold nebrown so. Chuma ichi chainyerekedza panguva yebonde, zvekuti ndakatoti Fili aifanirwa kutengerwa motikari mane, anga akaloda badness chaiyo. Munoziva ndaiti kana ndikaenda kumachills naFili, maziso andaitariswa nevanhu nawo, ndainzwa kuti yes man, zvakabhadhara. Mushure mekusangana kulodge naFili, ndakazodzokera kumba. Vatete, ndikakavha matracks angu. Mai Mary vakafunga kuti ndaiva kuworkshop zveshuwa. Usiku ihwohwo ndakarota ndichisangana pamutambo wevakuru, asi chuma chiya chainge chashanduka chava nyoka. Ndakapatika ndikatomuka ndichichema kuhope, uye zvairatidza kuti nengo yangu yaiva pabasa kuhope ikoko. Ndakanetsekana, ndakazviita brush off ndikati ihope. Padzakadzokorora pechi2 ndipo pandakaona kuti pane zviri kuitika. Ndakazorota Fili ane musoro wenyoka nebhodhi yemunhu. Zvaiva pachena kuti hope idzi dzine chirevo. Vatete, Fili aida kunimedza kuhope ikoko. Ndakamuka achiseka with an evil laugh. Fili akabva andibloka kubva musi wandarota hope idzi. Zvandakaita izvi hazvikuvadzi mudzimai wangu here? Fili inyoka chete, kana asiri nyoka anoshandira wakaipa. Anoda kuona ndichitambura, ndichidonha mubusiness. Vatete, kubva zvandasangana naFili, mabusiness rangu harisi kufamba zvakanaka. Zvinhu zvakamira kuti dzimwe. Ndopabuda sei apa? Ndoita sei kuti ndikakanurwe kubva kumambura ewakaipa? Ndakazvicherera gomba ndoga. Dzimwe dzenguva ndinonzwa sekuti Fili ari pedyo neni, chero hazvo ndisingamuoni nemaziso angu epanyama. Ndaida kumbosangana naye kamwe chete hako, ndibvunze kuti ndiye ani uye akatumwa nani. Ndinosimbodza nyaya dzekuti Dark Kingdom inogona kutuma munhu kukudestroya ichishandisa tsvarakadenga dzepasi pemvura. Vatete, ndiri kufunga kuti ndizvo zvakaitika kwandiri. Ndiri kufunga kuti ndini ndaiva patarget, asi ndichibvunza vedare, pane akambosangana nazvo here? Ndopabuda here? Zvakaoma. Magentlemen, mukoma wakasangana netsvarakadenga kuVictoria Falls, zvino tsvarakadenga iya iri strange. Apa pandatoona pati kwai Mai Mary ndadoshamisa kuti ko munhu anodori nemudzimai. Munoziva zvinoshamisa ndezvekuti vanhu vanoita zvinhu panze apa, vanhu vane masikireti avo, asi vanenge vasingagoni kuvaudza kamadzimai kudzimba uko nekuti zvinobva zvadestroya muchato. Asi mukoma vari kubvunza kuti
ndinopabuda here kana kuti ndakatopindana nazvo ndakatoaccepta zvimwe zvinhu zvisiri written in black and white. Handiti munongosiyawo macomments mutiudza kuti munofunga kuti kudini. Regai tiverenge nyaya yedu inotevera. Greetings to you, Auntie Glory. May the Lord Almighty bless the work you are doing. The platform is helping a lot of people out there. Mine is not a confession, but it's a word of advice to all married ladies out there. Please hide me, right Tete? Sei musina kutiudzawo hanzvadzi dzenyu kuti once you get married mumba yemukati munobuda one round chete. Kuti uedze kuti ngatisimudzirei futi mutambo wechikuru zvinobva zvanzi ndaneta. Every time there is intimacy, we are being abused mudzimba mutete zvekuti pamwe pacho you end up wakuita gumbo mumba gumbo panze because the treatment is totally different. Well, let me share my experience. I once dated this girl. After every round anoenda kunogesa mukaitawo 2 rounds that day. You know kuti shasha inogesa katu, but kudzimba kwedu kutete munhu anenge aswera the whole day ari kubasa osvikoenda pasocial media obva arega kugeza shuwa munhu wemukadzi ouya akadaro mumagumbezi yeti tinenge takatarisa kuti we should make love. Udzaiwo vamwe venyu vageze tete. Inga umwe muimbi akaimba kati chemberai panyama noti paunhu hwenyu. Mukadzi should be smart always tete. Mukadzi should be appetizing. Wes kuimba yemukate. Lastly vanhurume vanongodawo respect. Kana mune vana 3, don't ever think kuti une vana 4 mumba because we are not being respected mudzimba. Thanks tete. Madzimai zviri kufamba sei kwamusi kurespekta varume? Nyaya hatina kuitaura here mazuva apfuura. Takatodana Mr. Lunga vakauya pano vakati madzimai hamusi kurespekta varume. Varume vanodawo respect, ndo chekutanga. Chechipiri, mumba yemukati mukwai madzimai gesai munodzoka kubasa mosvika moenda pasocial. Instead kuti mudzoke kubasa handizi pamwenyu maybe vamwenyu mune mahelpa basa rinenge ratoitwa handiti matobikirwa chikafu chako ndechokuti udzoka ugeze. Guys, those are you'll be tired, but I think before you even sit down just get home and bath. Ava mukoma wedu vadzoka vauya vachichema chema kwai madzimai hamusi kugeza. Ndakazvitaura madzimai kati chii chiri kumboitika pamuri madzimai, what is wrong? Guys, kana wangoswera kubasa chete kwete kuswera, kana wangomuka ukangobreathe ukabreathe ka 1 ka 2 ka 3 semunhukadzi, just go bath before you sleep. Nekuti nyaya hatisi kuiwisisa. I think inini also it actually took me a long time kuti ndageza ndogeza kuti manero kana pane munhu aitaura kuti aiwa zvobvisa laki toramba tigeza topengere, but ndiri kungokudzai madzimai kana wamuka makuseni ukaendesa nawo chikoro ukadzoka chero usinoenda kubasa ukageza ka 1 kana usati warara gezawo futi because vana brother havasi kufara. Takazvitaura Mr. Lunga akatotaura kuti kana wangoenda kutoilet ka 1 chete aiwa munhu ngaageza. Handiti ka ende kwanzi mimi mudi muri kungoda 1 round chete vanhu vari married. Mukoma ndiri kunyeperai ngadai mamuri kuno kuSouth Africa ka ndaiti uyai muzotaura imi ndokudai live and direct. Aiwa ndasi mazondinakidza wenda message pamaitumira ndandichimboendesa ndochikoro saka ndakandisati ndaiona. Makasimbere vatete ndine dambudziko guru mukati meupenyu hwangu. Ndakabatwa chibharo nasekuru vangu hanzvadzi yamai vangu ndine makore masere. Vatete vabereki vangu vakashaika. Sekuru vakabva vaita volunteer kunditora vachigara neni. Ndakatanga kugara nasekuru vangu vaiva nomudzimai wavo. Mbuya wangu vatete, mbuya vainge vakachena moyo, handidi hangu kutora chivi ndichiti vaindibata nekuseri kweruoko. Mbuya vangu vaiita zvemusika. Saka ndini ndaiti kana ndikatanga kusvika pamba ndotanga kubika usavi nekuitawo tumwe tumabasa twepamba vatete. Ndakatanga kuti ndikasvika kumba sekuru vaibva vasvikawo. Ndaingoti kuda vanenge vapedza basa ravo sezvo vaizviitira nemaoko vari campaigned. Umwe musi vatete sekuru vakandipindira ndichigeza. Vakandibata chibharo vakanditi ndigeze ropa rainge rabuda uye ndisava newandinoudza sekuti ndaifanira kurangara kuti ndaiva nherera, saka ndikataura ndaizoenda kunogara mumastreets. Ndakanyarara zvangu nherera zvichengete. Handina wandakaudza nezvainge zvandiwira. Sekuru havana kurega system yavo yekundibata chibharo. Ndakatozobva pamba apa ndichiita zvekutiza ndikanoshanda mumba pane umwe mudzimai ainge akachena moyo. Nanhasi mbuya havazivi kuti ndakabvirei pamusha. Munoziva zvakaitwa nasekuru vangu zvakandikanganisa kweupenyu hwese. Ndiri addicted to masturbation vatete. Rate yandinozvifadza nayo nemaoko haina kumira zvakanaka. Pazuva ndinogona kuzvifadza chero kusvika ka10. Zvinoita senge ndine mweya wakagara pandiri. Ndakasvika pakutenga chimaikoro changu cheplastic chandinopota ndichizvifadza nacho. Handina kana feeling nemunhurume. Chero mapfekero andinoita vatete ukasazvicherechedza unogona kufunga kuti ndiri murume. Ndinozvifadza namaikoro wangu ende ndinonzwa kuti zvangu zvadoita. Vatete ndinoziva kuti ndiri kutadza, ndiri kuita chivi, asi handigoni kuzvikontrola.
handichazivi kuti zviri kukonzekwa nei, asi ndiri kunzwa kuti handizorori kusvika ndabvunza sekuru vangu kuti zvavakaita mukati meupenyu hwangu kuti chii chavaiita. Sekuru pachishona chedu, sekuru ndiye amai, saka chakaitika ichi chinyi? Ndiri kufunga kunoti bvu zvese kuna mbuya kuti vazive kuti murume wavo imhuka. Izvezvi ndozviziva kuti vanozvidya mwoyo vachishaya kuti ndakasvorei, asi nyaya ndiyo, sekuru vakandibaiza big time. Dai ndiri mwana wavo ndizvo here zvavaizoita izvi? Ndanyora nyaya yangu papeji penyu nekuti vatete ndiri kuda rubetsero rwakasimba. Ndinonzwa sekuti handisati ndapora chironda chandakapiwa nasekuru vangu. Ndokumbirawo kubetserwa zvinhu zvinonyangadza denga zvandiri kuita. Ndinoda kurarama a normal life vatete. Tazvinzwira guys, iyi yakasika kutanga kuva tichiverenga nyaya dzekubatwa chibharo pano pachannel. Each and every week tinotowana nyaya dzakadai, zvinova zvinhu zvinotsemura mwoyo. Patiri kugara, let's take good care of vana vatinogara navo. Pinde munyaya inotevera, makadii tete? Nyaya yangu yakamira so, ndiri murume ane 49 years. Ndakakura ndiri munhu aitambura zvisingaiti zvekuti dzimwe nguva ndaifamba tisina kana kupfeka bhutsu. Vabereki vangu vakashaya dhini wekupedzisira mamedu. Taiva 3 tichigara nagogo, amai vababa, asi vakanga vakura. Vakoma vangu vaimbozama-zama asi zvinhu zvainge zvakaoma. Mukoma wangu wekutanga akabva wana basa kuHarare rekuita garden boy. Aimboedza kutumira mari shoma iyoyo yaiwana titengewo chikafu. Zvakanga zvava nani hazvo. Kadarika mwedzi akati kuti mukoma wangu wechipiri akabva adedzwa nemukoma mukuru vakanga vamuwanira basa kuHarare. Saka ini ndakasara ndina gogo. Makore akafamba, vakoma vangu vachingoshanda basa ravo iroro. Ini kubva ndiri mwana ndingangoti ndaida upenyu hwepamusoro-soro. I was too demanding. Chero my brothers angu would complain about me. Ndaigara chichiva life yevamwe vana vandaiona, ende zvese zvavaiwana, be it hembe, bhutsu, even chikafu. Asi my brother would always say, unofanira kugutsikana nezvaunazvo. But kwandiri zvese izvi ndaisazvinzwa, ndaida upenyu huri better kudarika my brothers angu. When I turned 21, I got a job remushop kuHarare kwaiva nemabrothers angu. So ndakaenda, gogo vakatsvakirwa musikana anosara nawo. Mabrothers angu angawana mabasa ari nani. Mumwe angava driver wetrack. Pavaishanda vaiunganidza mari yekuti vatore malicense, vakabva vatora. Umwe akanga ava kuita nursing, akanga akapasa pazvidzidzo zvake. Saka tinongoti mabrothers angu anga ave nani in terms of finance. Saka ndawana basa paya, ndakabva ndatanga kushanda ndichitengawo zvandaidawo, hembe, bhutsu, even food yandinoda. But life iyi haisiyo yandaida. I wanted all those trendy things, a car of my own and a very big house. When I turned 21, ndaichinja mabasa. All I wanted was kuti ndiwane mari chete. Both my brothers got married and vakaitawo vana vavo. I had a friend tanga tiri same age and tese tiri vaviri taifarira zvinhu zvakafanana. Maybe this is why we became friends. Ndichati zita rake ainzi Tafara. Rimwe zuva he came to me akati, Kudzi, do you want to be rich? I replied him, kuti obvious, because he knew we were always talking about this nguva dzose. He then told me about imwe nganga so inoita izvozvo zvekuti tiite mari. Takabva taraunga kuti tichaenda kuManheru iwawo because there was no time to waste, nekuti kwaiendwa Manheru chete. Takasvika panzvimbo yacho, handichataura hangu kuti ndekupi. Takabva tabvisa shangu tikagara parupasa. The place was really scary zvekutodaro. Ndanga ndazvipira kuti ndinoita anything kuti ndiwane mari. Vakabva vatiudza sekuru vaya kuti I had to sacrifice someone really close to me. I started having second thoughts about this because that person was gogo vangu. She was like a mother to me. Ndivo vakandichengeta. And my friend akaudzwawo the same thing. Vakabva vatipa time yekufunga about it. All we had was to bring hembe yemunhu wacho watiri kuda kusacrifice. Takadzokera umwe neumwe achifunga. Takagara about 2 days. Then reach 3 we decided kuendera mberi neplan yedu. Friend yangu anga ane hembe yelittle sister yake, ini ndiine yagogo. Tanga tatozvipira zveidi. Takasvika, sekuru vaya vakaita zvavakaita nehembe dziya. Vakatinyore mazita avo pabepa. Tikaisa mari, vakatanga kutaura. Vachita masounds enganga, vachitaura zvavaitaura zvisinganzwiki, ungati chimwe chirudzi. Vakabva vatipa hari yekuenda nayo kumba. Vakati makuseni ega ega munenge muchibuda mari, and vanhu vatakasacrifice vachafa mumazuva 5 anotevera. Ndakadzokera paya ndikaisa hari iya pasi pembedha.
ndikabva ndarara. Mangwana makuseni ndichimuka ndakawana mune $100 mari muya. I called my friend ipapo akati ndizvo zvanga zvaitika kware. Ndakafara kukangama kurwadzwa kwese kwandainge ndaita. Ndakafara zvisingaiti. We decided kudzokera kuna sekuru vaya kuti tivaudze kuti zvanga zvaita. Vakati ndizvo zvichange zvichiitika mazuva ese ende mari ichawanda zvekuti tichashaya pekuisa. Asi vakatsinidzira kuti mari iyi tisaishandisa kuhama dzedu. Chero hama ikada help sei, tikaishandisa chete upfumi wese hunodisappear. Kubva ipapo upenyu hwakachinja. Pakadarika mazuva 5 gogo vakabva vashaya. Ndakarwadzwa tete, handidi kunyepa. Vanhu vaichema, mabrothers angu nevakadzi vavo vakauya, even hama dzagogo. Vanhu pavakandiona vakashamisika kuti ndanga ndachinja. Vanhu vakashamisika kuona zvandainge ndakapfeka. People started asking where I got the money. Vanhu vakandibvunza kuti ko mari yandainge ndinayo ndainge ndaiwanepo. People vakaita macontribution ekutenga chikafu and coffee ragogo. Ina handina kubvisa kana senti nekuti ndakarangara zvandanga ndaudzwa nasekuru vaya. Mabrothers angu akabatikana kuti sei ndisina chandabvisa parufu ragogo vakatichengeta vabereki vedu vashaya. Haisi nyaya yekuti ndanga ndisina mari, ndainge ndinayo. Gogo vakavigwa paya. It was said kutaura shuwa ini hana yangu yakanga isina kugadzikana. Chero body viewing handina kuita nekuti ndaitya. Mabrothers angu akandidaidza. Mabrothers angu akandidana vakandibvunza kuti chii chaitika pandiri. Vakatanga kupopota vachifunga kuti pamwe ndiri kuitawo zvekuba. One of them akati kana uchiita zvekuba ndokumbira usiye nekuti one day chete uchabatwa. Ndakaseka zvekuti ende hazvina kufadza mabrothers angu. Aitondityira. Chakandifadza panguva iyoyo izi hapana akazvifungira kuti ndini ndenge ndakonzeresa kufa kwagogo. I'm the one who caused death yagogo. Nekuti gogo vakanga vakura ende utano hwavo hwakanga husisina kumira zvakanaka zvekuti vanhu vazhinji vaingofunga kuti vaurayiwa neage. Ini ndini ndaiziva chokwadi. Pakadarika 5 months ende zvinhu zvangu zvanga zvawedzera. Ndakanga ndatenga mota. Zvese zvandaishuvira ndakanga ndava nazvo. I would go kumaclub just to spend mari because ndaishaya zvekuitisa. Muzuva ndakafoningwa nebrother yangu second born achikumbira mari yekuendesa mwana wake anga arwara kuchipatara. Ndikavaudza kuti ndakanga ndisina. Vakachema pafoni vachikumbira kuti ndivabatsire, but ndakanga ndisingakwanisi kuvabatsira nekuda kwemhiko yandakaita. I started ignoring my calls emabrothers angu nekuti ndaiziva pese pavaifona vanenge vachida rubatsiro rwangu semunhu akanga ane mari yakawanda. Zvinondirwadza tete kuti nguva dzese ndinovaudza kuti handina mari. Apa ndine mari yakawanda zvekuti vese ndokwanisa kuvatengera mota. Ndikarara pasi ndinorota gogo vangu vachichema vachitaura zita rangu. Handina zororo tete kuona chiso chagogo vangu, munhu wandakaurayisa, the only person anga ari close kwandiri. Handina mufaro chero ndine upfumi. I cry every day for not being there for my brothers. Vanhu vakazama nepashoma pavakanga vanapo kuti ndiwane chekudya nechekupfeka. Zvinhu zvakanga zvakaoma havana kundirasa vana vamai vangu. I cry for sacrificing the only person who was a mother and a father figure to me when all my parents were dead. Tete, I regret zvese zvandakaita. Now handisisina my brothers nekuti I no longer talk to them. Handisisina gogo nekuti vakashaya. I tried kuenda kuna sekuru vaya ndichivaudza kuti handichadi zvinhu zvese izvi. Vakandiudza kuti hazvichaiti kuti ndizvirege, kana ndichida izvozvo ndinofa, and I have to confess that's the only way. Handichazivi zvekuita tete. Life yagogo hazvichaiti kuti idzoke, and ini handisati ndave ready kufa. I need help. Ini ndiri chiremba akadzidzira kusunungutsa madzimai. Ndiri chiremba vatete asi ndinonamata Satani. Saka sacrifice yangu ndinofanira kuendesa mweya kuna Ishe wangu vatete. Kuti ndinamate Satani ndakajoiniswa nemwe mukomana andaishiya naye dhomu kuboarding school. Taimuka tose tichibuda tose usiku tichienda pakati penyanza pataibhururuka. Tainosangana nevanhu vanenge vakapfeka marokwe matema. Ndakakura ndichirova chikoro. Ndakangokura ndichigona chikoro, asi Ishe wangu akanditi ndaiva nemishini, saka ndaifanira kuti ndiite kuti ndipedze chikoro ndive perfectly disguised such that hapana anombofunga kuti ndiri munhu werima. Ndakaenda kuuniversity ndikapedza 7 years yekutanga ndikaita specialize negynecology. Why ndakasaridza gynecology? Nekuti ndakaziva kuti kana ndozoda pamasacrifice apa hapana anombondifungira. Ndikangobata dumbu remunhu wandinenge ndasarudza pandenge ndichiita medical examination paya zvaendwa. Vatete mwana anobva afa, anogona kuita fetal distress, kana kuti panogona kuita complication kadiki diki.
mwana obva afa. Pamwedzi ndinouraya at least 2. Handiurayi zvekudzvinya zviya, no, handisati ndakambodzvinya munhu, asi kungobata dumbu ramai vake, then it's done. Nditori gaina mudhorobha medu. Nhau yekuti vana vanofa hapana medical negligence, vatete zvinongoita like automatic. Vanhu chavasiri kuziva ndechekuti ndinoshandira Satani. Mbiri yandinayo haisi yoga, asi vatete ndaneta nekuona misodzi yanamai vanobuda muleba vasina chavakabata. Ndaneta nekuona vakadzi vachipinda mutheater vachibuda vane ronda risina mwana. Zvakangooma hazvo, handichadini, asi ndotya ndikasiya ndotorerwa zvose naIshe ndigosara ndichitambura. Vatete zvakaoma hazvo, ndiri willing kusiya zvose. Ndarwadzisa vakawanda, masouls andauraya awandisa. Makasimba here vatete? Ndainge ndakaromba, ndakatsvaka mushonga wekuti bhawa rangu ritengwe, asi mushonga uyu wainvova kurasika kweropa remunhu. Kwakatorwa zvigumo zvemumaoko zvikapiswa, kwatorwa ropa rikasanganiswa zvikanzi ndizviise pazvinoonekwa nemunhu wese. Mushonga paunoonekwa nemunhu wese sandifongorera kunobva musevere. Vanhu vakaona mushonga pachena vaizotiza mubhawa mangu, zvaisabuda nekuti ini ndaizama kutsvaka makastoma noti kumadzinga. Apa mari ndaiida sei? Zvaitaura nen'anga zvaisabuda. Naye mwana wandakarova nemota agoti akafirei. Ndakazofunga sano, ndaizoisa mushonga uyu pachena, asi pasiri pachena pari obvious. Solution ndainge ndakatarisana nayo, asi ndaisazvifunga. Mushopu mangu mainge mune TV yegotsi. TV yaionekwa nemunhu wese. Ndaizongurunura zikavha reTV yegotsi, ndondonyera mushonga wangu kuseri kweTV, ndodzosera kavha. Ndainge ndagaya plan. Ndakaita zvandainge ndafunga, mubhawa mangu makatanga kuita vanhu mavhu nemarara. Mugoona mamabhawa aitova nemasmart TV nemacheya ekugara, asi vanhu vaisaridza kuuya kuzoona chegotsi vakamira zvekare. Wanyatsoona vatete kuti macompetitors angu haasi kufara. Doro rangu raiperera mudenga, ndahodazve. Makore 8 ba ndichiita mari. Mushonga waisada zvakawanda, waingoda kuti uende pachena chete, asi faro mwena unoguma. Handizivi mhepo dzakabva nepi. TV yangu yegotsi yakangofuma yakadona kuita mafufu. Indaizouya kubasa zvangu time. Ndakaona vasikana vatsvaira mafufu eTV yegotsi atorwa nemadhodhopini. Ndakachema, kwete kuchema TV, asi kuchema mushonga wangu wainge wainda. Ndakatevera kumadhii, asi imagine marara etauni yese unowana pai. Ndakashaya kuti ndochidini zvino. Upenyu hwangu waita manyama amire nerombo. Zvinhu zvangu zvakatanga kungominama. Kutambura kwandava kuita hamuna zera nako. It seems latova personal neni. Vatete, mufoma bhawa mangu munongonzuka kuchema mwana uya wandakatsika ndichida mishonga. Ndochibvunza kuti ndakaurayire munhu nezvinhu zvisina musoro. TV yegotsi yakandiparira kuputsika kwazvakaita. Before we go, ndangoti ndinguzongokurangaridzai kuti Mother's Day yedu iriko. Anditi musi wa10 May. Tasarwa nenguva shoma. Kana muri kuTikTok nevari kuFacebook, handisi kumbokuonai vanhu vakawanda vatina vanhu vari kubva kuYouTube. Uyai guys, hatijoinei group, handiti ndichasiya link yegroup, tibhadhare mari tiende. Ndoziva kuti one thing that I know is pama last days kwasara 1 day or 2 munane kuti ndauda kubhadhara mai vangu, ndauda kubhadharani. Asi iye zvino ndopani, the time is now. Handiti guys, ndokukurudzirai kuti uyai mubhadhare mari, mubata nzvimbo ungobhadhara 400 yako, wobata nzvimbo, then balance 400 tozopedzisa. Ndakataura ndikati mari yedu imari yechikafu, imariwo yekuti bhadharo, imari yekubhuka venyu, imari yekuti tidyewo chikafu chakanaka, imari yekuti tiwanewo photographer. Handiti vatema ndosara vasina kana 1 rand, ndotowedzera imwe pamusoro. Handiti ka guys, but this is the opportunity yekuti tisangane semadzimai, titaure nyaya tichidzidzisana. This is going to be empowering. Handiti then kune vanhu vari kudiaspora vane hama dzavo dziri kuSouth Africa. My sister is in South Africa, my brother's wife is in South Africa. Ndoda kungomuitira zvakanaka guys, ngiyalikhonqosela bakithi. Talk to me on this number, surprise vanhu vedu. Handiti vauyewo vazosangana nomamadzimai. It's a very amazing event that we only do once a year and it's going to be beautiful. Musarega kuya. Handiti alright, before we go, ndoda kungoti zvakare, okay, ndadzoka zvakare to people who are in the diaspora.
Anditika apa ndoda kuti munatsopanzwisisa tiri kuda vanhu vari kuPoland, vanhu vari kuUK, vanhu vasimo muAfrica vari ikoko kumaisland vari kunana Italy, vari kuna nani. Anditika munoziva kuti makasiya vanhu kuZimbabwe. Papacho mugona kusadodzoka inyu, I understand, but pane zvinhu zvinogona kuitika, ende imimi because ndimi mabreadwinner, munhu wese anenge akakutarisai. Handiti saka nhasi ndauya kwamuri ndichida kuzointroduce, let me do this, let me reintroduce inonzi diaspora insurance. Anditika diaspora insurance ikambani inoti kana munhu akashaya mukaisa claim yenyu kana kuti mamuchibhadhara every month musina kumbojambisa, kana muri based out of the UK kana muri muEurope munobhadhagwa up to $30,000. Mari iyi munoishandisa kucover funeral expenses. Handiti ndoziva kuti vazhinji venyu muchati aiwa isusu tina Sawira mukuru. Sawira mukuru anokubatsirai kuviga akanaka ende tinotomuda tese, nyangwe nditoriwo member kuSawira mukuru, but imi because muri kudiaspora mutori neadvantage nekuti ingadai neso tiri kuno kuSouth Africa taizowanawo product iyi. Handiti sa product yakanakira pakuti munopiwa cash, tongoti God forbid tongoti zvaitika kuti mwana wenyu ashaya kana kuti budhi wenyu ashaya, munopiwawo cash. Mari iyi munoishandisawo pakuti muzogona kuenda kuZimbabwe. I remember last week ndakaona munhu aiti kwai tombura mutiitire GoFundMe nekuti baba vangu vashayikirwa nebrother yavo vanoda kuenda kuZimbabwe. Of which guys, this thing of GoFundMe, inotoitwa, but munoda kuona kuti munhu anowana support paGoFundMe munhu akaita sei, munhu anenge ane situation yekuti pakaipa pane pakatoipa ndo panoitwa GoFundMe. Kazhinji kacho kana usina situation iri exceptional, nobody will help you. Handiti hani munoziva kuti Lenny Mojonasi akareza 23,000 within 3 days because is exceptional. Pane vanhu vanoti kana vakashayika kuDubai anopedza 2 or 3 months. The Zimbabwean community iri munyika imomo ichizama kubatanidza mari kuti munhu auye. Ndo nhasika ndava kuzotaura nemi vanhu vari kudiaspora. I am not saying you are dying, ndoda kuti mupabate zvakanaka, but in case of something happens kumusha mukuna na mama, kumusha kuna na sisi, hani muna zviri kuitika munyika medu, anything can happen to anyone. Ende munoziva kuti zvakaitika kune uyu hanzi zviwira vanhu kana zvatowira ava kwasara iwe. No one is exempted from this. I know what you can say, but you make us feel anxious and what? Yes. Okay, whether I talk about it or I do not talk about it, it all happens. Hanzi vanhu vose vakaisigwa mutaro, takaisigwa line kudai so. Mwari vakati line kana rangosvika, hauridariki nezveshuwa hauridariki. A very close family member inini akanzi musi wa 31 August haudariki nezveshuwa musi wa 31 August akati achisvika maziso ake akafarika. Zvikapera zvakadaro akatadza kusvika muna musi wa 1 September. Ndo zvinoitika kuna anyone, nobody, even to me. Saka I am not making you only anxious, even me. Ndo the reality of life. Ndo zakuti mabreadwinner makanditerera vana mama ndimi ende makamboona chinhu one about mapolice and vanhu vanotora mapolice kazhinji kacho vakadzi varume vanotaura kuti kuna zvakadaro. I remember once upon a time pane vanhu vekumukuru vakafonera my husband vakati if anything happens we'll give you 15,000 rand. Akati ndinoda kuziva ndiri kufa nhasi, handisi kufa ini, plus 15,000 ishoma handisi kuda, baba musandifonera futi. Varume they are like that. Ini ndikati hello tsano zvinhu zvikaizvi zvikazonzi zvatiwira pano pamba, ende kazhinji kachona ndakaona imwe podcast varume vachitaura kuti zvikafamba zvakanaka isu varume tisinotanga. That was a podcast and I think idare machinda vachiti zvikafamba zvakanaka isu varume tinotanga. I think you can see kuti history has proven kuti varume vangani vana mai venyu vari mawidow vamoziva kuti papapa pagogoningi varume vakafa kare. Saka indakazviudza kuti hello baba vati havasi kufa anytime, it's okay. Asi ndinoziva semunhu iva munhu akarongeka, ndikazvitorera polisi yangu ndikanyarara. Ende munhu anomhanya nenyaya dzemapolisi handiri kunyepera indini. Vabeumba kwedu vakataura kuti aiwa havasikana kutombofa anytime soon wedu musadomboda kundinesa muda kundiitira anxious zvisina basa rose muchindiudza zvima 15,000 zvenyu zvidiki. Ndo maattitude yevarume. But ndiri kuti ipapa pandiri kuti mudzimai muka, mudzimai hanzi musha mukadzi, torai mapolisi because kana zvikazoshata tichiti mai ningere busy kudhivha mota dzakanaka munhu asina kana polisi, ende pazvinoitika pacho unenge usina kana 1 rand, usina kana pekutangira. Alright, ndapedza kutaura nemi. Link iri mucomment section. Handitika vanhu vari kuFacebook nevanhu vari kuYouTube, link iri mucomment section, munoclicka ipapo. Handitika vanhu vekudiaspora insurance they will call you. Then vari kuTikTok it's very difficult. I'm going to leave a number, then you call. Handiti kuti mowa textira mowadza kuti
toda kujoina diaspora tiri kubva kuna Tete Glory. We tell them kuti ndini ndakurefeya handiti. Right. Tinokutendai kuna chirongwa kwamaita. Guys, ndokukongoselai nyacela bakithi. Tumirai kanyaya dzenyu handiti. Mona dzimwe ngoma-episode edu anoita mapfupi because nyaya dzedu dzinenge dziri shoma. Tumiraiwo nyaya dzenyu handiti ka kune vakasangana nezvakasiyana-siyana, my experiences akasiyana-siyana. Kwozoti vanodawo kuzodiscussa business, vanoda kuzodiscussawo zvakavawira mupenyu. You are open, just let me know if you'd want to come. Moya mozoshare mastory enyu. Child birth chaiyo vanhu vakapona zvakaoma. Muzvipatara zvekusouth Africa kune imwe marafu anomboitika. Uyai mutiudze maexperience enyu. Tinenge tiripo takateerera. Pano pane vanhu vakawanda vanofarira zvakasiyana-siyana vanoteerera. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. It's a Friday. Nenyaya dzenyu handiti. Tichaposta zvakare. Nhasi tichazama kuti tiposte episode yandaitaura naGogo Tangwerei. Tichitaura neyekuti madzimai ari kutora marole ekuita varume ezekuti women are providing for men. Varume vacho kana vadoona kuti mudzimai ari kuda kuprovide vanobva vatogara pasi. Saka tichaposta video iyoyo. Mwari ngadai vandipa simba ndagona tikwanise kuposta video iyoyo so that you guys muione handiti. Tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva rinotevera. Ndatenda. Bye bye.